manhero akanaka muri yeZimbabwe yave nhau dziye dzaBrett Mvet. Nhasi tiri kuti 15 billion yedu yakaendepi? Nyaya iri kutaurwa kwese kwese muZimbabwe ndeye 15 billion yakanzi yakashayikwa. Mari yakabhadharwa nevashandi vemunyika vachibhadhara tax ichiendeswa kuhurumende kuti iite maprojects, hanzi haichawanikwa. Isusu panhau dzaBrett Mvet tinoziva zvedu kuti kana mukaona junta dzaakuburitsa nyaya dzakadai, motofanira kuziva kuti pane pazviri kuenda. Pfidzaneni tiri kuona kuti nyaya iyi ichaperera zvayo pane vaimbova deputy president vaya vaakuforoma new party yavo kuti vazosungwa kana kuti vambobviswa kuti vasazokwikwidza mumaelections e2018. Asi izvozvo imwewo nyaya. Zvinoshamisa ndezvekuti vanhu vaakupenga nekubvunza kuti 15 billion iripi, asi vari kutadza kuona mari iri kushandiswa daily nejunta vakatarisa. Ndopaunoona kuti kanyaya kadiki diki kanongoroverwa manewspaper kanogona kuvhara kumeso reruzhinji muZimbabwe. Hurumende yacho maministry akawandisa nekuti junta inofanirwa kufadza tuvanhu twavo twese twetwe kuti vagare vachitonga. Kutenga munhu nechinzvimbo chirwere mujunta. Nyaya yakabuda mapepa enhau yokuti pakawanikwa maghost workers anopfuura 74,000 in 2015, mamwe 12,392 in 2016. Vazhinji vacho vapfana vaya vemagreen bomber vanoshandiswa panguva yemaelections kurova vanhu vasingatsigire regime nejunta. Tinonzwa dzimwe nyaya dzokuti pakatengwa mota dzemaminista, vamwe vanoti maMP vakavakirwa dzimba dzema3 million, mavice president vamwe vachigariswa mumahotera gore rese, maminista nemameya vachipiwa mota 2 kana 3 kubhadharirwa maschool fees evana, apa vana vacho vanoenda kuEurope kundodzidza ikoko. Vamwe vanopiwa mafuel allowance, cell phone allowance, grocery allowance. Zvinhu zvese izvi zviri kuitika izvezvi nhasi chaiye kutaura kwatiri kuita. Mari iri kulutwa, asi uchiona vamwe vachibvunza kuti 15 billion yakaendepi. Zvatiri kuedza kutaura pano panhau dzaBrett Mvet ndechekuti mumabato edu enyu akasiyana siyana, mumaconstitution nemamanifesto enyu, pane zvinotaurwa here pamusoro pemabenefit anozowanikwa kana maleaders enyu vakakwanisa kupinda muhurumende? Pati yenyu yamunovhotera, yamunopa mari, yamunoshandira inoti chii panyaya yekuvaka maMP, maVP dzimba? Pati yenyu inoti chii panyaya yekutanga kutenga maBenz kana maJeep emaminista apa nyika iri kushaya magetsi? Vana meya vachapiwa here mota 2 kana vapinda panyanga? Masenior civil servants vachienda kuVictoria Falls kundoita hanzi strategic retreat, apa office mutown inokwanisa kuitwa strategy meeting imomo muoffice imomo. Maminista vachibhururutswa kuEurope every month, apa kuEurope kwacho tine maembassy vakatomirira kuita basa iroro. Mapati enyu anoti chii panyaya dzakadai? Nokuti kutaura parali nekuzoita zvataurwa zvacho kana vapinda muhurumende zvinoti siyanei. Kana muri kuda kuti vatungamiri venyu vasazonzvenga nyaya iyi, manikidzai kuti maconstitution enyu mumabato enyu ave nemutemo unotaura nezvinhu zvatataura izvi. Constitution yenyu inofanirwa kutaura nezvemasalaries, nyaya yekupiwa mota kana kuti dzimba, nyaya yekubhururutswa nendege kana kugadziriswa muhotera. Taurai kuti kana pachitengwa mota, mutengo wacho unofanirwa kugumira pamari yakati. Kana munhu akapiwa free fuel, inofanirwa kugumira papi, maliters mangani. Zvinhu izvi zvese zvinoda kutaurwa mumamiting enyu pese pese pamunosangana. Kana bato renyu rikapikisa
rikakunda rikapinda muhurumende mukaona kuti vatungamiri venyu vakunzvenga mutemo wamambowirirana uye wekuti ngatisatenge mota dzakadai, ngatisavake dzimba dzakadai, constitution yenyu yepati inofanirwa kubvumira vanhu mupati imomo kuita zvinonzi recall. Dzoserai munhu iyeye ngaadzoke kupati wogodzingwa nekuti haasi kuteerera mutemo wepati wakanyorwa muconstitution yepati. 15 billion iri kushayika iyi yakasvika sei kuti isvike pa15 billion? Yakasvika dhora pamusoro pedhora pamusoro pedhora kusvika yasvika pa15 billion. Isusu vana X mavoters kana vatsigiri vemabato tisu tinobvumira vatungamiri kuti vatore mari yedu, tisu tinovabvumira kuti vatore mota, tisu tinovabvumira kuti vatore dzimba, vatore mari, maschool fees, mafuel allowance. Ivo vachiti hano ndo basa racho ndokubhadharwa kwacho. Zvinhu zvacho zvogotanga nezvinhu zvidiki zvogosvika uona kuti 15 billion yese yashayika. Kana musingakwanise kumisa maleaders muma-opposition party enyu kuti vatore mabenefits vachiri opposition, fungai zvenyu kuti vachazoita sei kana vapinda muhurumende macho mabhajeti asingaperi. Kana muri kufunga kuti zvandiri kutaura zviziri izvo kana kuti ndiri kunyepa, fungai zvenyu zvakaitikwa muGNU ye2009 kuti opposition leadership yakaitei for 4 years pasina reform imwe chete yakabuda. Kusvika nanhasi tarisai mota dzavo, dzimba dzavo. Ngatitaurei nyaya idzi mapati edu, ngazvitaurwe pose pose patinosangana. Ngatisarudzei kuti vatungamiri vedu vambomiswa kuwana mabenefits kusvikira nyika yagadzirwa. Ngazvinyorwe mumaconstitution epati, uyezve ngatiwane masimba ekuzodzotsa vatungamiri vatakaisa muhurumende kana taakuona kuti havachadi kutedzera mutemo wepati watakawirirana zvakanaka vachiri kupati. Tisu vanhu vacho, tisu tine simba rokuti zvinhu izvi zviitike. For Zimbabwe, for the people. Ndopaperera nhau dzaBrett Vet. Kana mafarira zvandataura, motsigirawo futi zvandataura, pane mamwe mavideos angu anowanikwa paBrett Vet Facebook page, uyezve pane kaYouTube channel kanonziwo Brett Vet. Ndatenda zvangu.